kusangana kwatiri kuita paZim News Beat. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere. Nhasi tashanya kuchiweshe kubhuku rekwashutu uko kwatanzwa kuti kune mwana anonzi Petronella Mutirongo akabarwa aine dambudziko rehurema. Asi nekukura kwaaitawo kune vakambenge vamubatsira newheelchair iyo yakazosakara ikaparara. Saka toda kuti titaure nevabereki vake tinzwe kuti ndeapi matambudziko aari kusangana nawo uye kuti rubatsiro ruri kutsvagwa naPetronella rubatsiro rwakaita sei kuti abatsirikane semwana ari kukura akwanisewo kuita zvinenge zvichiitwa nevamwe vana. Mama, ndaona mune dambudziko rakasangana nemwana. Mungatitsanangurirawo here kuti dambudziko iri rakatangira papi? Dambudziko remwana ndikangomuzvara akamirwa akakaneta kana kuchema akanonoka kuchema, saka dambudziko rake rakangotangira kuucheche hwake. Akangokura akada mutezo yake yakaneta. Ndokutanga kuita dambudziko akasongokura kana kukambaira kana kukwanisa kukambaira. Aita zvokugwesha zvaanotongoita izvozvo ndizvo anoita. Ndokutanga warikaita dambudziko racho. Vatongokura akadaro. Saka kuchipatara kwandaenda vaita cerebral palsy. Ndivo vaitsanangura kuti ndiana mutezo yake yakaneta. Plus pfungwa dzake dzinononoka kusenza zvinoita vamwe. Vati ndizvo zvakanetesa miri wake. Ndomatsananguro vavaindiita. Kuchipatara ndatomboenda naye kumaexercise kuti akwanise kutambanudza makumbo ake nemaoko kuti akwanise kushandisa maoko ake. Svika vazonipa wheelchair vaona kuti haasi kukwanisa kuita zvavaifanira kuti aite. Vazomupa wheelchair. Yanga ainayo pamanje wheelchair yacho yakatosakara achakwanisa kuishandisa. Aiva mwana wekutanga? Ndewekutanga. Imini semubereki ndinoziva munenge mune mufaro wamunenge munawo kuti ndaakuzobatawo mwana wangu. Muchibva maudzwa kunzi mwana aita dambudziko rakaita seiri. Makazvitambira sei? Uye baba vakazvitambirawo sei nekumhuri kwamavaibva? Kutambira kwacho rakavatombononoka kuti nditambira ndaitonzotobatikana kuti kwanda sei ndaibereka mwana akadai so nokuzopota tichienda kurehab chinodzidziswa kuti zvinowanika zviriko ndokuzogamuchira kwandakaita. Asi mazuva ekutanga atori muchini ndaitombonzwa kubatikana nazvo. Ndizvozvo. Kumhuri handimuri muroora kune mhuri kwaMutirongo, vakazvitambirawo sei? Ndovimba pamwe zvaida futi aigona kuva namuzukuru wekutanga vobva vanzwa kuti muzukuru wavo aita dambudziko rakadai, vakazvitambirawo sei? Kuzvitambira kwacho kwakatonetsa futi kuzvitambira kuti vane mashoko vaitombotaura kuti kwedu kurudzi akunai chirema, saka yazoya chiri chirema chivaitombopomerowo zvimwewo chitombofamba kuti tione kuti chakonzeresa kuti mwana azoya akadai so. Nokuri rehab kwandaenda ndikwandaizondodzidziswa chinokanzerawo pfungwa dzangu, asi ivo vakanga vasingazvigamuchiri. Ndewegore ripi? Ndwa 2004. Mama, saamai ndimi munoswera nemwana, ndimi munoona matambudziko anenge achisangana nemwana nguva nenguva. Ndeapi matambudziko ari kusangana naPetronella? Dambudziko anosangana naro kuti nguva zhinji anenge angori wega. Hapanai vadiki yake vanenge aitosvika mudhuze makewo. Nguva zhinji anenge atongori wega aitamba semunini wake ndiye anongofarira kutambawo naye nguva zhinji. Ndiwo anenge ainayo. Nedambudziko kutadza kuendawo kuchikoro, hana kuzokwanisa kuenda kuchikoro kuti mari dzaidiwa kuenda kuti vaende kuchikoro chavanoenda ivava ndakashaya. Ndo dambudziko rimwe rakaita. Ndatomboenda pachikoro chiri padhuze ichi. Zvavanganitsanangura zvavo ndakatadza kuti ndikwanise kuzviita kuti aende kuchikoro. Pamakaenda muchinonzwa kuti zvii zvaidiwa, ndezvipi zvimwe zvikwanisiro zvavakataura kuti zvaidiwa? Zvichida pamwe pane mumwe anogona kuona oti reka ndibatsire mwana uyu nezvaakanzi ndo zvinodiwa kuti aende kuchikoro. Kuchikoro vanga vanditi ivo kana muchikwanisa kuya kuzopora muchigarira mwana muchiswera muinaye muchimuendesa kutoilet, ndinoti pasina matoilet avo anokwanisa kupinda ivo. Ndo dambudziko guru rakanyanya kuti asaende pachikoro chiri padhuze. Ndiri kunzwa kuti anoda rubatsiro futi pakuzvibatsira. Muchigara naye pamba muri kuzvifambisa sei?
kuenda kunozvibatsira kwewega anokwanisa kuenda anoita zvokugwesha izvo zvachienda pane zvandakatomudzidzisa kuti apota aita se achiita akwanise kuzvibatsira nguva zhinji pamwe ndogona ndinge ndisipo asi anokwanisa kuenda kuti azoenda paruzhinji manje ndopane pane dambudziko nenda kutonge ndifanira ndiripo ini namai vacho. Semunharaunda yamuri kugara makazvitarisa vakatambirawo sei dambudziko rina Petronella nekuti ndanzwa muchiti kana ari paruzhinji munenge muchida kuti munge muripo muchimubatsira vakazvitambira sei vanhu vakakukomberedzai? Vakandikomberedza vakazvitambira kuti kana ndisitoripo vanogona kutongobatsiridzwa iye wacho Petronella wacho kana ndikatosiriwa munhu ndinoda kudai nditozodai vanogamuchirawo kusara naye. Saka matambudziko ari kusangana nemwana zvii zvamunofunga kuti akabatsirwa nazvo zvinogona kuti raramo yake iendeke zvakanaka? Pakurarama kwake dai akakwanisa kuendawo kuchikoro akanodzidza aikwanisa kuwanawo chake chaanokwana kuita muupenyu hwake nokuti usaenda kuchikoro manje apa chaanombokwanisa kuita nokuti anenge akangogara pana chaari kudzidza kuti ndofanira kudai muupenyu hwangu. Saka pamwe dai akaenda kuchikoro nokuwana wheelchair yana izvozvi achitombokwanisa kuti ndifambewo naye ndiende handisina wheelchair kuti afambise kuti akwanisa kuenda kana mune vamwe kuti ndimubereke izvo zvitaenzana chakwanisa kumubereka. Ndakatarisa Petronella mwana ati samukei ende musikana ane zvaanoda zvikwanisiro zvekuti abatsirikane zvichida kana panguva yake muri kumubatsirawo sei saamai vemwana? Pane zvandomutengera semapedzi kuti ashandisewo panguva yake ndizvo zvandokwanisa kumubatsira nazvo. Iye anotokwanisa kupfeka wega kuita zvimwe zvese nokuwacha anokwanisa. Kumhuri yeZimbabwe iri kuteerera ndezvipi zvinhu zviri kunyanyotsvagika kuti Petronella abatsirikane zvichida pamwe pakufamba kana kuti pakungogara kwake zvinomurerutsirawo sekutaura kwamuri kuita kuti vamwe vanomusiya vachienda kunotamba pamwe iye anoda kuteerawo kunotamba zvii zvaangada kuti akwanisewo kuti vamwe vakadaiwo so iye oitawo? Akawana wheelchair nokuti anenge achingoteerawo vamwe kunenge kuchiendawo vamwe anokwanisa kufamba aita se aiteerawo vamwe aitotambawo zvinenge zvichiitwawo vamwe akawana wheelchair yekufambisa ndiwe nokwanisa kuti iye afambewo aendewo kune vamwe kana asina hakwanisi anenge achingotendera munomu yadhi kuti azofamba kusvika asviko kwaakwanisi. Mati ndiye wekutanga vangani mumba? 4. Iye ndiwe kutanga wechi wacho musikana wechi3 mukomana wokupedzisira futi musikana wechi4 wacho. Zvekuti kana musipo munoziva kuti ane vamwe vake vanogona kusara naye? Ndizvozvo kana ndisipo anotone vamwe vanosara naye kana kuti zvandinenge chitoitawo munina wake anokwanisa kumuitira. Ndanzwa muchiti anogona kuwacha? Anokwanisa kuwacha. Ane ruoko rwake rwani zvarari naye simba rine simba racho rakabata anotokwanisa kuita se kutorishandisa achiwacha kana kusuka anosuka. Zvichireva kuti tumwe tumabasa twepamba anogona kubatsirikana? Anokwanisawo zvake zvokuva rumwe ruoko rwani ndo rinonyanyoshanda rimwe racho rari naye simba rakanyanya. Okay, mama pamunofamba ndinovimba kuti dzimweni dzenguva munofamba nedzimota makombi ichichi munofamba naye sei? Vanhu vanozvitambira here uye hakuna here vamwe vekuti munosangana navo pamwe vanenge vachimutarisa pamwe vachiseka munozvitambira sei semubereki wemwana? Zvandambotsanangura zvokuti ndaitombobatikana nazvo nokutozojara kuti mwana wangu ndizvo zvari pana aitofamba vamwe vaitobvunza zvakawanda kana kutotanga kutoona kuti vanhu vari kutaura nezvemwana wangu kana kutotanga kutoseka ndoda kana atori vana vadiki vanenge vakutoda kusvika kazhinji mudhuze make kuti amuongorore kuti akaita sei chii chiri kumboitika kuti angoramba akagara. Saka kutofamba naye dzimwe nguva ndaitonzwa kutobatika kuti ndaye paruzhinji chaipo ndaitobatikana kuti nezvichienengapo nevanhu zhinji vanenge vangokutarisa kuti ange hamire zvimwe zvinhu saka ndaitombotya kuenda naye pane ruzhinji.
Ko mukufamba hazvikunetse here kuwana mota dzinokumirirai kuti vaona dambudziko, mwana ane dambudziko, rikatimirira amai avo, zvakaoma sei kuti mubatsirikane mukufamba muchitsvaga kana transport? Patransport vanotone dambudziko kuti kana tofamba naye unenge watobhadhara kuti iye kana kuti une wheelchair yake inotobhadhara zvese. Unenge watofana naye kubhadhara kwete kuti unongokumira kuti zvamai zvaane dambudziko gandivabatsira. Handisati ndambowana rubatsiro irworwo. Aiwa, ndinotenda mama. Pari zvino regai nditaure nababa vemwana ndinzwewo kuti ivo vachitarisawo dambudziko rine mwana, pamwe pane zvimwe zvamunenge mapotsa kuti vatsanangurewo kuti chii chiri kudiwa kuti Petronella abatsirikane. Maita basi. Pari zvino ndina baba vaPetronella Mutorongo. Ndiri kuda kuti ndinzwe kuti ivo sababa vemwana abva aita mwana wekutanga vachiudzwa kunzi dambudziko remwana rakamira rakadaiso, makazvitambirawo sei? Inini ndakangoti ndezvaronga mwana ndirange ndakazvita gadziko nazvo. Saka ndakangoti zvaito zvawapiwa naMwari ungotambira ichokwadi. Ndakatarisa baba mwana musikana ane zvaanodawo. Zvii zvamunofunga kuti mwana kuti abatsirikane angada? Semusikana uyu Peti anoda wheelchair, ndo chikuru kuitira pakufambisa. Zvinova zvinorerukira amai vake kana wada kufamba rwendo. Vanokwanisa kumuisa pawheelchair voenda naye kuzviteshi zvemabhazi zvemotokari kuti akwanise kuenda naye kurwendo rwaanenge achienda. Ndichitarisawo semunhu anofarira asina kuda kuenda kuchikoro, munhu anofarira zvekutamba. Saka ndoti kana akawana zvake zvekutambisawo zvakaita zvidhori zvogona kumuvaraidza kuti arege kufungawo zvakawanda. Ndovimba kuti mune pamakambofambawo nemwana, zvakaoma sei kufamba especially nedzimotikari muchienda kwamunenge muchienda kuti muwane transport inokubatsirai kana kuti kungofamba nemwana wacho zvakakuomeraiwo sei? Zvakatooma baba kuti ndifambe naye kana ndakatofunga zverwendo. Kazhinji ndotofonera mukuwasha wangu kuti atouya nemotikari omutakura oenda kwaanenge aida kuti ndiende naye. Takasvika ikoko ndozomupa ozodzokera futi kunomutora wachidzoka pano pamba. Saka mukuwasha wangu ndowandaitopinza bhisi yakanyanya kuti Petronella afambe parwendo rwaida tararonga. Ndanzwa mama vachitaura kuti ari kufamba achiita zvekugwesha, ane vakambomubatsira newheelchair, asiko zvinezvi haasisina. Takanangana nekufamba kwemwana, mungava here neruzivo kuti wheelchair yaari kuda semunhu ane condition yakaita sei, uye zvichida ana inenge ine mari inenge ichidiwa zvingaita mari yakaita sei, kuitira vanenge vachiona kuti vakada kuti ndikatitengere mwana wheelchair vanoziva kuti tiri kutenga wheelchair yakaita sei? Ndingangopa semuenzaniso yanga awana pekutanga. Ndiyo tumavhiri tudiki pamberi nemahombe mumashure kuti anogona wega kudai achisaidza kupusha anogona kufamba naye wega. Ine zvokuti anokwanisa kutsika makumbo ake, izvi zvokuzorora makumbo ake. Ndo wheelchair ndikakwanisa kuti ikakwanisa kuoneka iyoyo tikaenda tobatsirika nazvo. Ndichitarisa mwana ari kukura pane vamwe, ndaapi matambudziko aari kusangana nawo zvida anengada kutambawo nevamwe pamwe vomusiya? Ndezvipi zvimwe zvaari kusangana nazvo zvokuti munomunzwirawo kuti mwana wangu dai anga akangoitawo sevamwe, dai adaiwo so? Matambudziko aari kusangana nawo ndeekuti shungu dzokufamba taende pana biyanga anenge anadzo zvinokugwesha kwacho. Anosvika pamwe paanonzwa kudzimba ogarawo panzvimbo paanenge anoitira ipapo. Saka dambudziko randinochema dambudziko rechokufambisa ndo dambudziko zhiguru chariri kutomunetsa musikana iye. Kune vari kuona vanoda kukubatsirai vangakubatai sei? Pari panhamba ndinobatika panhamba dzinoti 078 131 0316.
Aiwa, ndinotenda baba Petronella Mutorongo, ndichivimba kuti rubatsiro runotsvagwa nemwana acharuwana kuti abatsirikane, akwanisewo kuitawo zvimwe zvinenge zvichiitwawo nevamwe, asazonyanyosuruvara ari ega achiona vamwe vachitamba. Ichokwadi, ndingafari mwanangu akabatsirwa. Baba, tichitarisa muri munhu ari kubvawo kumhuri ine vanhu, makazvitambira sei kana kuti mhuri yekwamaibva yakazvitambira sei kuti ndo dambudziko rakanga ravepo? Havana here kukupai presha yekuti isusu kwedu hakuna kumboita dambudziko rakadai, ko nei zvazodai? Iye muromo iyo haipotse kutaurwa pane vakuru, yakataurwa takatongoigamuchira yakadaro. Alright. Pane here vakamboti pamwe zvakonzereswa nemukadzi kwaari kubva, wadi kumusiya kana kuti wadi watsvaga mumwe, nekuti zvinhu zvinoitika mudzimba dzatiri kugara, ende chii chakaita kuti murambe makati no, inini ndo zvandatopiwa naMwari? Ndakangozvisa mupfungwa mangu ndakavhiti Mwari anosvika zvinhu zvakasiyana siyana. Munozvarwa vanhu vanozvarwa vakasiyana, mumwe anozvarwa ari muchirema, mumwe anozvarwa nyama dzake dzakanaka, saka zvinhu zvichangouya chinofanira kuchigamuchira. Hapana marambiro kuti zvose zvinobva kuna Mwari. Kune vazhinji vari kunze vatinonzwa kuti azorasa mwana, azodai so, ndeapi mashoko amunoda kusiyira kuvanhu vakadaro vanowana simba rekurasa vana, zvichida pamwe abuda akaremara obva ati handingambochengete mwana akadai oenda unomurasa? Mungada kuti chii? Kune vamwewo zvichida pamwe vachazosanganawo nedambudziko rekuti vachasangana neurema, mungada wasira mashoko ekuti ini baba? Vanenge vasangana nematambudziko kuti vagona kunge vabatsirwa nemwana achirema, ndavatambira nazvo, ndo zvavanenge vapiwa naIshe. Havafaniri kunge vachizvipikisa kana kuti apfungwa kuti varase mwana. Saka ndinoti vanhu kana mapiwa zvirema zvanenge munazvo zvigamuchirei, ndo zvabva kuna Mwari izvozvo. Mhuri yeZimbabwe ndofunga dambudziko riri kusangana nemhuri yekwaMuturongo kuno kwaShutu kuChiweshe Marinzwa, vakabatsirwawo mwanasikana wavo uyo akanga aine urema. Kune vakambovabatsirawo newheelchair, asi nekufamba kwaiita nguva yakasakara ikaparara, zvaita kuti mwana asangane nedambudziko rekufamba achiitawo zvinenge zvichiitwa nevamwe vana. Mwanawo anoshuwa kutamba nevamwe, asi dzimweni dzenguva vanomusiya nekuti iye kufamba kwake anenge achiita zvekugwesha. Vari kuchema kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti tibatsireiwo newheelchair kuti mwana wedu akwanisewo kutamba nevamwe achiitwawo zvinenge zvichiita vamwe vana. Vane zvimwewo zvikwanisiro zvavanoda semwana ari kukura, zvavatsanangura zvatingada kuti zvinobuda zvakanaka.